chirifano si chimbonzwawo nyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena. Yes, apakapa I think ndakuudza chokwadi zvakatara ndizvo zvanditi apakapa pari kupinda vakakokwa chete. Mudhara usaripedzere nguva yangu wanzwaka wakambona mukomana akaita seni kasika kuvhura uko. Iwe apakapa wakuita zvokutamba manya nditika ndandifamba tonika because ndatasa chichizitara kochika pama invitation list ka ari ipapo saka remove your diagram tone famba tone. Officer musandoesera nguva yangu manzwaka ndati vanhu ava vari kurodza mwana wangu mukati umu ndisimo sei. Iwe amai mwana kawo varinonzwa kuti baba vemwana kawo vakafira musango kuMozambique kwanditika vakasofa kare so pana pakapa hausitombodiwa kana ka1 unoziva here apakapa wakutongoramba kuchinditambisa rangu yangu panapa ibva pana panditika because ukaramba wakamira pana pakapa pane zvivakomana zviri musango mukamo zvine masniper rifle zvoona kuti kuita yese kana uchida kundiuraya hako mudhara ndati handisi kubva pano ndisina kuona mwana wangu. Not your fucking daughter inside handitika so let's go ka famba toneka waona kuti keke rasvika ka wada kunyembedzera wada kukwana mukati umu uda kuwana chete kuti kekobva waenda manje wairasa. Office hamusi makuguta kunyarwa here apa inga ndiri kukumbira zvakanaka wani makuzondibhohwa manje. Iwe your trouser must know wanzwa ka usaita zvokutema neni panapa kapa am officer of the law handitika handichikitirwa kanditi mambatso tikobuya depo kati kwefeki uza nditi ndona kuti cheka ka ndikatigocha zvesoka ndikatijisa sadza saka handichabvumirwa here kuona mwana wangu wandakabereka achichata. Unombodzanikewo the red ka she says hapana munhu anobvura bhena mukati mwamo kana chingasipopo parist. Okay, you are a fucking criminal, a serial killer. Uda kupinda mukati umo kuti ukire vanhu handitika uvauraye ndiuri munhu wedaibasa kugarana kumagada kauko ya ndakubata. Mudhara makamboona mhondi inenge inini here. Saka what is your fucking name? Usara zvotamba nani pana pachikomana. Ndonzi Ransiroti Manyengawana. Unonyengawana nadika iwewe. Kwete kani baba isenemu chete iyi. Manje ninika aiye kuti baba wemwana musikana acheta kamu star wachi is nomba nditika not a name is rape of children. Manyengawana chichakadaro ichocho. Kwete kani inyaya yekuti ndakapuhwa nickname yekuti nhomba kare zita rangu nonzi Manyengawana mukadaidza matsabidi anondiziva. It's a fucking no. Fucking rubbish. Uri tsvina yemunhu. Saka mukutoramba kaapa wakuru. Aizve wangochifunga kuti ndichadzora tsvimbo kani. Kangana zvako. I don't return the batterstic because baboon touches the face. Ibva hako panapa. Saka ndakutongokuponjuleta mudhara. Hapana. Chep. Yes sir. Man like CK. But munomaona same team. Kuti vanhu vakandihwelere ndakarowa type maski. Mufana wegeta wako mhani ndoipiko unenge uchiita iyoyo. Nengo chingodhauka zina kana basa rese ndopaipa patinozokurovaika muzofamba makutaura kuti vakuru vakaipa zimusoro zihombe mhani get away apa. Chibaba kongodzi ndorineyo yamana akuri ndida ukurizokumunguwa zwa muzukuru upiko yeye waroda kuona nhaiwe mufana iwewe watanga manje kazvekuda kuriska handitika wangu riski kandonidhi neme rangu zvezvagara ndaona moko rangu riripo aiziya papozishani saka ndofanira tomboataka. Moko rako ripiko nhaiwe mufana wangu chibaba hamuna kuona mwana ange nerogambewe radarika neapa apa nemakisi dhondoro so adarika neapa manje iye anondihwela waiziya ndofunga tape maski andakabairira bati nina wangu haatoma 1 ndikutoda. Iwe pambopfura mabhebhi here apa ndina kana 1 bhebhi randamboona ini ndangoona kamhomuzi vako kava vachipfuura neshamwari yavo kamukadzi kaike kundidzinga padheni pako kaikai wakaketa ezve ikandonyanda kutaura nezvaiwana handi ndiye mwana wandodya here mukarasika papi kwachibaba. Chikomana bhegi chimbomira mafaniziwe mufana wama handitika unoketerera kuti mhomuziya yakai yatoone 4 zvimukuyuka zviri pasi apa. Zvimukuyu? Ezve inotori nevarume 4 kavari pasi apa 6 feet down mufana wami. Unofa zvirege izvi wangu kana ne 4 varume vakafa veseka zvitora kuti nzira yangu yaitovhurwa najaji waiziya nokuti ini ndizongodanana naye ndega waiziya dai aketa mananganisira nda muzukuru uyu lavhu chibaba waisataura rabhe uri kutaura ukunzwa mufana wangu. Pakaipa yei saka unomuona seya ngatingowatake paakagare papo waiziya toregera umudza tisanani tobva tatangira ipapo waiziya. Alright ngati tidhaka pamwe mhumuzi yako inodzoka naye futika ndikadokerwa ndakunhonga bheru pedu paipai waiziya.
ndikuratidze tichimiramira kuzama wanhumi mese tetekerai muzwe ngweyo tatakamirira manje yabve yasvika nguva yekuchekiwa kokeke murunomirizoko zvotudachitaka dakutame wabhurujeti wachiuye pano manje wondo pakaspichika wakadiki tobva tatodini naye taswere kana maserawo ndingada kubatsirai nei nhaye vakuwasha pakaipa tiringoona zvidu kuti pakamira sei pasiders apa maibataka zvinhu zvacho hazvina kana kutombomira mushe okay zvakanakai ko makadahopfekereko mamaski enyaya idobvisaika mudovonekwe zviso zvenyu kubvisa chii nhayambuya isu tinotoritepe mamwe maserebrity ka ekuti tikabvisa mamaski ka aiwa zvinodhakwa kudhakwa njalo chaiyo mhomes aiziya munodoreveiko nhaye vakuwasha pakaipa ka tatongobvisa mamaski iwaya chete ka urikuona vanhu vese avokavo vanobva vatongomhanya vachiuya kwatiri kakuzokumbira kutorwa masefu maiziya vamwe ndo vanenge vachitotibvunza ka kuti zvamunomboita zvaizvo zvamunombozvigona sei vamwe futi ndo vanenge vachingotidhonza ka vachida kuita sei kuda kungotikisa vaiziya vamwe ndo vanenge vachitikana mapedza after muchato ka takuzokuonai maiziya saka aiwa pakatoipa zvinhu zvacho hazvina kana kutombomira mushezvi okay munombodoita nezveiko nhaye vakuwasha tiri maserebrity mahompesu mhomzika tikatokuudzai mozoti tiri kunyepaka muri pachrome here mhomzika kuti payoutube handinozivi nezvechromini asi uyo mukomana haadogone kudotaura kai ndo zvacho zvatiri kutaura nezvazvo kaizvozvozvo ndonyaya yacho uya haasi kunyatsogona kutaura kauyi nekuti ade munhikwe after muchato ka tozodai nekudai maiziya ka nhasi ndiri kungonzwada kutengera munhu manaisi pedu pai maibata saka modza iyi itori nedambudziko kai iri kuda mayuti akaita seni so haasi varemerwa havasiundi apa hashuwa here hapana hapo takadoipa todovonana kana muchato wacho wadopera unoyi ani ko uyo ane munhiko anoyi ani uyu siyanai nayo uyu mavhunza zita rangu inini kainini ini ndinonzi darling ka kana kungoti bay kana kungoti lave handiti ka ndo mashedzerwa andinoitwa iwaya handiti zvakadokuomera shuwa saka wadoramba kudondiudza zita reumwe wako uyo naye tsaro ngatitidha yuwi ko zvaariwo shomole naime iwe mabude ko ndiwe zvako shit man kuyo mufanhewe indavakani uchida kuuraya bhizinesi rangu iwewe indavakani newewe damage sayambwa handina zvinzwa futi izvozvo varumeka hakuna kumira mushoko dzasimuka mhepo pafamba satani Blazman kuchii what happened imi koza munenge matototesa bhuruga neweti hakuna kumira mushe warumekani kune rume raro wasecurity kugedhi uko kauko akabva afira ipapo ratopinda mugedhi muno muriri murodhi kuti uya kunoko yezvo ko ndiani yaye naimi what's really happening muchatorudzikwa uyu naye asikana haikwanai kutya vanhu vese dzika mai kanya akadikidiki aka kwaita geti kirasha kugedhi keri kupinda muno dombokamamisa michani kashangwe ikako sekuru dai maona zvandaona inini kusaidi uko kauko masembotaura zvamuri kutaura izvi vakomanaka ndaona hora inini aiwa asimbonetsa let's just wait kasvike munhu wacho hanti sekuru mati munomurova here imimi kumurova ndeta kumutsemura bakani kita kumubhura unezero kuti kumusha kwanhu anditi manyara nonyaya dzangu dzokutsemura vanhu idzodzidzi zvakaoma ko mama varipi naimi sekuru baba oshomoli awarapawo matsabidi bandikafunga kuya kupfira maoko mangu munonyasuno abe chingakupa chiri be munhu banaimi warume Bridget waendepi wamai wako wanga wari apa mai manje ano aya endepi kwambuya inga wanga wari apa manje wani ndatobva kuvaona kapa vachiti mveya apa kapa vachitoita zvekumhanya why is she running away amborani kwaari kuuya wachiona naimi sei mama watizi ngandosvike kamunhuyo ndinomupunzumura zvipere zvakadaro uyo abva asvika sekuru rovai munhu sekuru kamoni sekuru katsukunya yes come on sekuru baba ushomboli beat up this fat fool masimbere tsano ko ndiwe nomba sorry ndachida kuti moro manyopora wapwere ndikuti iye nini moro kamukwasho wangu ranziro kuti bombo ndakanganisa pokari sorry moro kamukwasho wangu manyengawana nayo mukwasha koma masuru yakazoya boepiko chinge kwawakandonora zvakanaka wana wakakandoita sesu kudai masuru zo dzakazobvepiko wachi masuru pokari ndati makasimba here tsano takasimba swanoremekedziwa wakuru baba waBridget ndimi kama wakuru makaitsika hamba yakadosa iwewe sekuru mati babani mudzei kuti ndini ani munhu uyu tsano Bridget mzukuru awa ndiwo abambo wako awo wanhomba sorry
wamanyoporo wapwere matidzano auka musoro wacho masuru ye Bridget ndatawa ndiwo abambo wako avo